kufanira zvakaitwa nevarungu vaya. Dai isusu tsika dzedu dzakanyorwa mubhuku ka. Dai nhasi tichitaura dzimwe zvinhu. Titoziva kuti ukaenda pamacha unosvika unodaiwo sadza robuda. Tikadai mvura yobva yanaya. Tikadai. Varungu vaiziva kuti no. We're strong. Varungu havana kurumwiswa nenyutere nakamuzubanda. Akapedzera atonyoresa kwini. Chonyenyeka mwana kakakwina. Chaura utanga kuti culture yedu na Zimbabwe. We should love our culture. And it's a pride. We have to cry for our culture to come here. Not to be no. We should believe in our own culture and safeguard our culture. Not to just know a book that was written by people wanted to steal our natural resources. But that and they brought a book is beside and the they said let us pray. And one of vakatinzinya vatora lendese vatora mombe dzese vakadzi vese vaitora varungu vaya. Vakazviita zvese ndwanyebera here. Aiwa, vakaita zvese kana paina ari kuzviramba ameni. Aiwa, ina handisi kuzviramba zvese zviripo. But vakakonzeresa nenyaya yebhuku riyana ndikutaura rinonzi saka zvinobatsire chitsa because izvozvo zvese mukutaura izvozvo hazvina zvazvinobatsira. Hazvisi kuita ndikubatsira kuti vamwadzidzisana pane point yatatanga nayo. Point yatatanga nayo ndokwayasvika. Ngatipedzere ayo but unozati zvinhu zvese zvakatangira kubhaibheri. Zvese zvakatangira mubhaibheri ka. Kuti vanhu vabhilive zvakatangira kubhaibheri. In the beginning. In the beginning. That's why nyika yakatova. Madi. Come out, Jechi. Come out, believe what you believe. And I believe in the Roman Catholic Church, the Father Almighty, creator of heaven and earth, of all that was seen and unseen. Jemama Church and this inini zvinhu zvese zvimwa masangano handishore handina basa nazvo. Mwari wandinoziva Mwari akaitira ndirarame panyika panapa. Ndakamunamata ndiri kuRoma ndikatanga kuudzwa zvese zvati kutaura zvanaJesus ndakura ndakazoziva kuti ndine midzimu yangu ndine culture yangu wamunoti Jesu mukomana uya wakaekta uya munomuisirei kuti ndiye Jesu asi Jesu kauya it's a sign for you to remember kuti somebody was on the cross. I was still young. I took my 12 to 14 years in section, not mistaken. Dile muruma udelete. Zimbabwe, Rinonzi, Shobabatulan. And it taenda ku bioscope mustodad. Kwapine film yanzi Jesus Christ the Superstars. Let me come on. Why are you jumping into conclusion? Radaro ichitanga film yoyo inotanga kubarwa kwaJesu handizvere. To my surprise now, among those people they were Europeans. Natsata tenda kuhondo futi munzwa yakazobhanwa hondo yaChina. Chakuda kutsvagwa kuti why Judas Iscariot ari munhu mutema among the what? The Europeans. Akatengesa Jesu munhu mutema Judas Iscariot. You know the Jesus Christ the Superstars. Of which Lira mfana mana wena Jesu. Mana uchane phansi. Mana wena Jesu. I want to engage on that just to support. Jesu watonaka.
vanhu vanomuita munhu Jesus was black. ndanditi Jesus was black. So you have to bring African culture. Since Jesus was black, listen to comrades. Attention to comrades. yadaro vese vaacta that film vanga vari varungu but akatengesa Jesu was a negro. Judas Iscariot, he was a black person. Urinzwa takazoibhana taakunobata lugili kuti you don't want this film tatoa kuhondo. You get my point. But why choose us to be the one yes to be the sellout. yes takuitwa isusu watengesa because we are black. Ya propaganda leyo. tochizodzoka vouya nebhaibheri riyazve Ya propaganda leyo. Alright, Saka mzukuru wangu. ini munotaura kuti Moses 10 commandments dzakabva padombo raMoses. Amene pabhaibheri if I'm not mistaken. What about Banana asati afa when he was going to die anga akunyora bhaibheri anga akariona kopi. Right, let's cancel that. History is my favorite subject. That's why I love you, man. Ndinopinda nemuafanana mbokumirira zvangu ndodzoka kumasure kwekuti hamuzosima iwe unozviziva king wakagara apa Imi munenge zvekuopoza No, I'm not doing that. I'm just saying She's a reality speaker. Ndozvavanita reality. ndiri kubvunza kuti why isusu takachuzwa kuuraya kubhitira Jesu we Africans because Judas Iscariot muJesus Christ superstars angari munhu mutema. Vanimisa murungu. You don't know this. Makaiona here mafirimu ka handizvi zvinoitwa kana pachigadzirwa movie ka Vanotoenda character inotoiswa ipapo. why takaitwa isusu munhu mutema akauraya He was an African papa. Jesus Christ superstars. Yaitoiwa kuti Jesus Christ saka problem munhu mutema ndiye akauraya Jesu, ndiye akatengesa Jesu. vapedza they come here and tell us kuti hatinamata pano zvatinoziva we are not Christians we have to Mukaona ivo vachiuya kuno kati vakauya vakatanga kupavatidza vana it's Christianity first hanti vachiuya muno Christianity ndafika pakapfuridza ipapo futi. I'll go down with this thing ndinopedza panapa ndikasara maita books. tochizouya muno mutakuramba kuita makristiani ochizoenda unati gonzalo akadzokera bhekuramba that is why the God followed is Christianity first. So it was just an act yekuti vakwanise kufacilitate Anzi ukarohwa ndamai womupa iwe ndikuwadza unoita mbama Asi mafani. ndoregera kukudzosera. Izvi dzana ndikupeita apa kuti ndazvimbe. That's why the Bible is there. Inoda kuti Wani munoregera unorarama upenyu hwakanaka kudenga ati padenga ndape anze ground padenga ndopanofana kurarama good life ndiri padenga ndazokwira mundege ndamudenga apa ndiri padenga apa ndichera tenda pasi apa handiti kapararama kudenga ini tori mudenga heaven is here right now on earth. Hakuna kumwe kwaunozoenda iwewe. Pano ndo pane zvatopera kana wafa. Hakuna imwe nzvimbo yakadaro. Kupi papi akaenda kwa akataura. Chipedza nyaya sister. Tadausa conclusion sister. Since muri mauya muri guest yedu chipedza nyaya yedu. conclusion kuti tazoperera papi. Meaning down the basic thing to sum up just to sum up the relationship toda kuti iwo upedzise iwe zvaunounderstand Jesus conclusion, your conclusive remarks. Closing inverted commas. From what we heard from this house of debate,
We've come to the That was a conclusion discussion. that the discussion, right? So we've come to conclude that the Holy Spirit, Jesus, and the Lord is actually Trinity, one and the same thing. And the house actually concluded that the forbidden fruit is up to until now not known, is still forbidden. And I stoniba. Yes, and they are in but we are still yet to research on that with my partner here. We are still on the research because we are still to research and gather just and we come to the conclusion very concrete sure it's not stony because 3/4 are saying it's still the forbidden fruit and quarter Yes, and then about the Bible and colonization, which is again a topic to be debatable again next time if we actually meet. But then I would appreciate my drinks like Zimbabwe. Because you guys get to smoke and drink. Can I multiply any salt? No problem. No, madrinks ananga aripo. Discussion ide yazonyanyisa kuti deep saka takanganwa kuti kana isusu ndikona tapezera unawo.